So today we are looking at family planning methods and their side effects. Nai tikutaura nzira dzekuronga nadzo mhuri uye zvadzakanakira nezvadzakashatira ndizvo zvatikuda kutaura muzuva ranhasi nemadzimai. Hi guys, welcome back to our family channel, and if you are still new, please don't forget to subscribe and ring the bell so that you won't miss any notification whenever we upload a video. And welcome to the family. If you are a returning subscriber, a shout out to you for coming back to our family channel. I thank you so much guys for your unwavering support. Our channel is growing big. We are now over 30,000 subscribers, over 30,400 subscribers. I thank you so much for your unwavering support. Nai so sektora kwa taita nasi muchirongwa chedu tikutaura nemadzimai tichitaura nawo yema family planning method handiti and their side effects too. Sandataura nyaya yangu, I'm not a doctor, handisi nganga, I'm not a prophet, ndingoriwo lady scarab, ndingoriwo munhu anofema, but ndinei ndichishare zvandakamboshandisawo along the way ndikaona maside effects acho. By the way, hakuna family planning method inowanikwa kuchipatara isina side effect. Hakuna family planning method inowanikwa kuchipatara isina side effect. Only family planning method, right? Yekuti haina ma side effects. Though it's risky. Ndo iya yatino itatiri kumba yatino ti withdrawal. Handiti. Tetele diskara ni murume wavo skara. Handiti. Muri mumba. Murukuda kuronga muri. Zvinoita vaskara vaskara vano chokocha handiti. Vapedza kundishandira. Vanozorasira mbeu dzavo panze. Ndo inonzi withdrawal. Yekuti murume ari kuita bonde. Apedza kuita bonde kana kunzwa kuti akuda kutunda. Ozvomora. Otunira panze. But it's not 100% again. Kozi vamwarume vanononoka. Vanozobudisa ivo vatotundira mukati. Oro euzi vanotundira kunze. Vonzwa kuti vakuda second round. Vopinda futi vasati vageza nhengo. Saka nhumbu inobata. Handiti. But ndo family planning method is na ma side effects kuti munhu arwara, munhu azobleeda, munhu azodii. The only effect yaina ndeyekuti some men, they are not accurate. They even don't know when they are coming. They'll be surprised. They don't know they are come. Kuti takutouya anozongo surprise ozozvomora adi aisira. So it's a risky because unozobata pamuviri. But if there are your safety days as a woman, unozva kuti mazuva akati ndo andinoenda kumwedzi handiti. So iyoyi nzira ye withdraw tinokurudzira kana uchiziva kuti madays ako haasati asvika, and it's not 100% again. Then we are now looking at my family planning method yatinowana muzvipatara. Ndine munhu akandibvunza akati, chete lediscara, inini ndikushiya ma feelings nemurume wangu. Ndikatokushiya ma feelings iini zvikanzi no, ndakaenda pamapirizi, ndoshandisa mapirizi anova ma contraceptive pills ayaya. Munoaziya iwayo ane line rewhite nereredi ayaya. Saka hanzi ndiri kunzwa kushaya ma feelings chaiko chaiko. So let me tell you, zvinoitika panyaya dzema family planning is handiti. Inini I would advise, because zvakamboitikawo kwandiri, I would advise kuti munoenda munoona vana mazvikokota vakamirira nezve family planning chete. Kwete zvokungoti pakanzi taenda kukliniki wakunodai. Kana uchiona kuti une ma side effects ema family planning pills, wow, just go and see the doctor, consult the doctor. Ende zvinoita vana chiremba ka vakangomirira iroro bazi rezve family planning. Vanokutarisa ropa rako, vona kuti ndechipi chinosuta ropa rako. Handiti, ehe, ini ndakatomboshandisa ma family planning pills ayaya. Ndashandisa ma family planning pills, ma side effects andakaona kwandiri ma bad ones. Inyaya yekuti one, ndakalosta feeling chaiyo, ndakaluza feeling nemumwe wangu. Saka ndakaona kuti no, rega ndisiya. Handiti, ndasiya ndakatisaya depo. I'm telling you, depo ndai bleed one way, one way. Kutanga ndakatopedza 1 month ndikati aiwa pamwari sati radi rajaira regati gonoti pamberi apa zvinofamba sei. 2 months tapinda ndikati aiwa pamwezve zvirakuda 3 months ndakati almost 3 months ndichibleeda handiti ndichibleeda ne depo riyari kusvika ndadi ndazosiya. Nanhasiwo ndakazongosiyawo ndava chi ndina chandinodi. Alright, handina kwandinoita ende handina chandinoita. I'm taking care of myself. So nyaya dzinoitika ndedzekuti nyaya dzemafamily planning ends. Handiti, semuna akabvunza kuti hanzi ndikushaya mafeelings. Mapirits chaiwaya anokushaisa feeling. Mapirits makontraceptive aya. Akanaka kuti ari kutidzivirira kuti tisaite mwana.
but anita to share my feelings ni mumwe wako handiti. So what are we saying here? Tisi kutaura kuti musatore nzira dzekudzivirira nadzo. Ndava Mwari akatibereka muwande segungwa. No, izvo zvazvishandi panguva yatiri panapa, because ukaona kuti nevana for this time, which means uripa mawani zvinhu zvakaoma atiri kunyeperana, saka kuti ugoita take care of all those four wozotipa muviri futi zvinhu zvine zvakaoma, you end up depriving some kids you end up wakuva deprived from their rights. Handiti mwana, it's a right to go to school, it's a right to eat ugona, but manje you end up depriving them from all their rights because vana vacho vadi vawandisa. Saka nzira dzekudzivirira nadzo dzinotodiwa handiti. But enda kuna namazvikokota uona kuti zvikuenderana newe ndezvipi. Umwe munhu akaiswa jadheo, indi neshamwari yangu yandinotoziya, ndingachamwari but is a person wandaingoziyawo, akaiswa jadheo akabatira nhumbu asati atomboenda ku 6 weeks. Paakazoenda ku 6 weeks paya paya nhumbu yanga yatovapo, kutaura kuna ndo netumapachi kati kwake twakasiyana ne almost few months, hatina anatombosiyana nenhayo yekutanga akaiswa jadheo handiti. So inini zvandino encourage ndezvekuti enda unoona mazvikokota so that auite maside effects akadai handiti. Pane zvimwe zvekuti kana riri sedepo rinenge rakuramba, but ukatisairwa something zvakafanana kana kuti nemapirisi, umwe munhu mapirisi anomubvuma handiti. Saka enda unoongororwa kuti chinokubvuma ndechipi handiti. And it's very true nyaya ndi kutaura yekuti mama kunyanya mapills ma family planning anopedza anolosisa this pfungwa yekuti this feeling yekuti ude bonde stereke. So I would advise you kuti musamhanyirire kana kungoti uda kuiswa nekuti ndinge aiswawo kana kuti ndoda kushandisa family planning because mberi kudi iri kushandiswa nasawira wangu. Ndikukudza kuti uyu wandaiziya uyu wejadheo akatoita vana akatozoyamwisira izvezvi zvane zvivana zvake zvakuyevheredza zvazvo zvadi zvakura. But ne situation yatiri nenguva yatiri munyika soka, hatisi kufanira kuti titomboita mafanisi. Mhuri inoda kurongwa handiti. Muronga mhuri yenyu muchiziva kuti muchadi, muchazozvimirira, kwete kuda kuzonetsa vana vevamwe vakazvarwa vari vashoma kuti yowe mwana hanasi kufizi, mwana hana chakadai. Ngatirongei mhuri dzedu handiti, ngatidzivirirei. Zvangofanana nyamu nemakondomu, umwe munhu akashandisa kondomu anoti anorwadziwa kumuromo. So anoti kumuromo kwake kwe this vagina kunomurwadza. So nyaya iripo ndekuti handisi kuti ngatiregerei, get me correct, handisi kuti ngatiregerei kushandisa zvinhu izvi. Tinofanira kushandisa, but ngatiende tinoona machiremba ari specialized on that, ari specialized nenyaya dzemafamily planning. Kana waona utori nemainside effects auri kuita, better go and report kuti ndozvikuitika. Indiudza kuti pandakaiswa depo, it was almost 3 months ndichibleeda, ndaingofunga kuti zvichaita. So kana wangoona at least 1 week chairo kana 2 weeks, waona kuti zvinhu zviri kundikostira, just go and consult the doctors specifically vakadzidza nezvemafamily planning handiti. So ndozvandanga ndinazvo muzvara nhasi kuti tingobatsirana kuti semadzimai kuronga mhuri tinoda, but usachengeteka chinhu chikukurwarisa because uri kuda kuronga mhuri. It's better for you to go and look for chinhu chaunoona kuti aiwa hongu chine maside effects achingazoita acho 100%, but it's better than bleeding each and every day. It's better than losing my feelings. It will lead kuti imba itoparara because murume anenge achiita zvinhu zvake house kuda ndopai pakunooma kutigwa wozoitwa kwakaoma wakurwadziwa. You get it? So guys, let me know what you think below the comment section nenyaya yemafamily planning methods kuti ndapi mamwe amunoshandisa ndemapi mamwe amakatomboshandisawo mukaona maside effects atori serious, atori dangerous sandakamboona wenini.